I don't know what this is. I don't know, President, where are you? We have President in Zim. Where are you? What is happening? This is my man. This is my savings. I savings not for any low chairman. My uncle. Okay, Sabani. Where are you? God, the minister, where are you? Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housestead Brothers in Gweru. Demolitions continue despite a High Court order at St. Martin's Extension in Harare. Demolitions were underway at St. Martin's Extension in Harare despite a High Court order that set aside demolition notices issued by the city of Harare and interdicted the eviction of residents and demolition of their homes without a valid court order. According to the Urgent Chamber application, the High Court ordered that the demolition notices issued by the city of Harare on 9th of October 2025 be set aside. The court further interdicted the city of Harare, together with anyone acting on its behalf, from evicting the applicants or demolishing their homes at St. Martin's Extension as described under the layout plan number TP2F/CR/022 without a valid court order. Despite the order, demolitions activities were ongoing when Sly Media TV visited the scene, leaving affected residents stranded and uncertain about where they will go. Daniel Kachere spoke to the residents. Magadi, Indonzi Dave Jench. I'm St. Martin's Pay Scheme, St. Martin's City of Harare Pay Scheme. Mastenza takatengeserwa ne City of Harare 2017. My beneficiaries is an agreement of sale. After the Tengaland, the City of Harare takaipa 50 Marie development. Almost $2 million. Yavaga demand within 7 working days. Vachita about the project you found. So 2017 up to now they haven't done anything. We are surprised today that the city of Harare yakuzopwanya aina High Court order avana kana any paperwork yavanayo vapwanya. As you can see, these are a very beautiful house ya beneficiary yedu yanga achitoka kuti avagere mhuri yakawane pekugara. Saka vapwanya avana kana bepa same case pana bengeri ku High Court. High Court yanga yakatichimira kuvaka tochitanga tadevelopa kudevelopa kurifana kunge kwakaitwa necity of Harare takapa mari noti isusu iyato takutodevelopa kechitu isusu kutobvisa mari kechitu. Saka hatizoti government iri kuzvifambisa sei, macity fathers acho ari kuzvifambisa sei. Saka land yacho inotengwa sei, because iyi land yakatengwa straight from city of Harare. Saka kama inotenga land maipiwa mapepa maifamba say what was the process? Okay, process waikudedze for my interviews, waita application wodedzwa for my interviews. Saka ma beneficiaries yese kuti izoqualify kuti city of Harare atozokupa land panapa unongoita paperwork yese yakakwana wapedza kubhadhara mari dzavo dzese. Hapana ari kuowa city of Harare mari yeintrinsic yekutenga land ino zvoti this is now a private property. The city of Harare, I think for the meantime, I know right to go also demolish. Also, the city of Harare, also badharisa mareji, yekuwaka zvisina approval city council. But vanhu kutovaka, iye kuti city council yacho ndiyo yakadeal project yedu. Vaifana kuvaka kudhara. Vaifana kuvaka maroads yedu, I mean, water and sewer. So meaning to say, each and every occupant at Panapa,
kuti achitanga development akatobhadhara intrinsic value this land. That's very true. How so yaibhadhara Maria? 2017 it was around $7,000 yokutenga land from City of Harare. Then your development yanga around $6,000. Mari dzese dzanga US dollars. Yes. Makaita payments council development amati 2 million. Council, what was council supposed to do? You got the roads, you some sewer lines, you some water connection. That's very true. Both Pavard Baresa development, younger regular say road, water and sewer. Yes. And some City of Harare, as we speak, kuna machina zvese zvatanga mezi kuna machina akapinda munhu. I think the last month I tenderera muno. So we are now suspecting kuti land yadapiwa machina. Yes. Right. Nasi taona imba ya Plaza nditsimbe chikuona missionary dzakatomira dzichida kufaza. Were you given any form of notification even last week or a month before kuti tikuya kuzorowa dzimbe kana kuti nasi wangu chisenda from Norway? Okay, ini ndatozoda kufonerwa makuseni kuma 27 zvichinzi makazara musembati nemakazara mota dzeSuite of Harare nezvigredha vati varikuda kupwanya. Suite of Harare haina kana kutipa kana any communication avakaita nesu considering kuti varikuda kuuya kuzodemolish. Plus mostly Suite of Harare panoenda demolish inoona zeta rapolice. Meaning kuti polisi inenge yaratidzwa mapapers ari kuratidzwa kuti vanhu vanze vaende vanopwanya nema city fathers. Yes, but apa vaya vega vangosina kana paper. Then isusu vatiti tifonere legal department ya City of Harare, because legal department ya City of Harare patikaenda ku high court they agreed kuti vanotiziya. Asi vawatizo vanhu ava tinovaziya ngavavake zvine approve city council. Meaning kuti vaiti isusu on top of mari yatakavapa vari kuti isusu tichitangisa futi kudevelopa neimwe mari yedu futi yedu isusu vakadya. As we speak, vane matipa matracks ari kuloda mabricks. Vari kutora mabricks vachienda nawo kwavari kuenda. That's theft because vari kutora mabricks pastand pemunhu ari kugadzira kuti avakire mhuri yake pekugara. Saka hamuna kuti vari kuenda nawo kupi mabricks. Yeah, I'm surprised kuti kubvira patakabva ku high court nemalawyers edu nemalawyers eCity of Harare tatine communication yanga yakanaka, but nhasi paitika neya kuti panapa pawezopwanya tatira bosi vanga vachipwanya vanga vachitifonere either legal department kana kuti nyabezi. Saka for the first time legal department yeCity of Harare haina kubatika. As we speak naredu ratira kuenda pa town house harina munhu warawana, meaning kuti vanga vachitoziya the speed of their phones. Director of planning, urban planning vanyabezi vanditaura openly kuti panyaya St. Martins I am powerless. Meaning kuti pane zviri kuitika behind zvoti maybe the director cannot protect what he is supposed to be protecting. Yes. Saka ndakukumbira kechipiri, please president tibatsireiwo tiri vana venyu panapa takapatenga nemari dzedu dzekupedzisira. I thank you. I don't know what this is. I don't know, President, where are you? We have President in Zim. Where are you? What is happening? This is my savings. I savings not for any low chairman. Where are you? God, the minister, where are you? What is happening in City of Harare? They are now misusing municipal police Madiri. Avana vana pepa kana rekota vana ava but vari kupanya mbeu hapana kana any document tikuna zvemanzoo zvekupani but vari kungopwanya. This doesn't make sense. My name is Nelson Mike. I'm a beneficiary by St. Martins. I'm also in the committee in lyrical procurement. So takawana mastenza 2017 through City of Harare. We paid the land intrinsic value yakaida seCity of Harare. Vakatifonera tikaenda kuma interviews tikaita all the processes dzadiwa neCity of Harare. Then tabhadhara mari iyoyo takatenga material yedu worth about 500 to 1 million
novataisa kuSeat of Harare kuhousing. Material yedu iyoyo yakadisappear paSeat of Harare. Tikabvunza director of housing kuti material yedu iri kupi, and even Mr. Nyabeza also acknowledged kuti vakatora material yedu vakaisa kune mamwe projects, but chatinetsa ndechekuti nhasi mangwanani tafonerwa chinzi paground pane vanhu vari kuuya veSeat of Harare. Chisvika panapa Seat of Harare yademolisha madzimba dzevanhu, ikatora zvidhina zvevanhu zvese zvanga zviripo pano paground. Saka isusu semabeneficiaries we are not happy. We want the relevant authorities to help us because we paid almost everything. Tatangomirira kuti tikaita compliance, tikaisa sewer and water, we get our deeds. But so far all the paperwork is above board. I don't know why they are doing this. We are suspecting that otherwise there is something like corruption is happening here. Because how can you say we have all the paperwork and hapana zvatisina St. Martin's beneficiaries zvese zviripo? Sewer takaisa almost 80% sewer, water is almost 95%. Tatasarira kuti tingoconnecta water, but we are surprised kuti vanhu vari kuuya. And also my roads, takabhadhara all my designs roads, tikabhadhara all designs sewer, timarisisa acho tinawo, tikabhadhara ma designs ese water pano pa St. Martin's. Saka we are worried nezviri kuitika izvi, kuti corruption yacho inyanya kusvika pa level rakaita sei kuti ionenge ine ma relevant papers, but mumwe munhu anongoya by word of mouth, because right now tachitaura nemukuru wacho ari kuti haana paperwork yainayo, is nothing to show. Isusu tine court order yatakaendesa nawo pavakambotipa ma notices of eviction avakaita last year. Saka tine court order ikuratidza kuti court yakati they are not supposed to demolish anything, they are not supposed to do anything pano pa ground, but vanhu vanoya panapa na 6 o'clock pasina kana vanhu votanga kutora zvidhina zvevanhu ezvezasi zvidhina zvikuiswa kupi, vapwanya dzimba dzadziripo dzakawanda. Saka isusu as beneficiaries of St. Martin's, we are saying no to corruption. We are saying everything should be done above board. Thank you. Seat of Harare yangoya pano ikatotanga kuita kutongotora zvidhina zvevanhu pasina kana any notice, pasina kana bepa rinoratidza kuti kana even a notice hapana. Vangoya kuzotora mapepa, isu tuto they are looting zvidhina zvevanhu, vachitotora zvidhina vachienda nazvo vobva vapwanya dzimba, but vasina kana anything to show. Sema residents ari kutarisira kudevelopawo development ino St. Martin's. We are surprised ne development iri kuitika yekuti city council inouya ichida kuita demolition ema properties. Pane ma properties ato demolishwa kudhara. Unfortunately hapana notice yapiwa yekunzi ari kudemolishirwe. There was no proper communication kune ma prospective residents emu development pacho. Also I think as you see as you go around, ma servicing irutoitwa kudhara, road clearance yakatotanga, ma pipes emvura atoripo, so reticulation yanga ichiitwa, and we have invested a lot. Vamwe vato demolisherwa dzimba dzadzo almost ready for occupation. We are also surprised because normally panoitwa communication in advance. If there's a court ruling in iripo, both parties are asked to be present so that they can present their cases before a court of law. Isusu sema residents council kana ine chemo zvayo yavo presenter, then we expect a neutral party to then govern kuti maybe development yacho haisikuitwa zvakanaka, then a resolution is found. The surprise is pakuti council yauya, if I can say judge, jury, executioner vango decide kuti this development needs to go, and we do not understand why. So maybe our plea would be for council also to then tell us why they have decided to take this route. Pampamborine an existing court ruling iripo yekuti paitwe ma resolutions nema residents aripo. Also kana paine zvinhu zvavari kufila kuti zvinogona kugadziriswa, there's never been a platform for them to come and discuss nema residents.
nevanhu vemunharaunda munomu kuti hamusi kuita zvakadai so zvakanaka or maybe pane compliance iri kutsvagwa, then we can sit down, have a round table, then we avert demolition, because unfortunately kana property yatodemolishwa and it also creates an atmosphere of mistrust. There's been an instance before yema pipes anga aichengetwa ku city council akabiwa, and already that mistrust was there. So now council has also then taken a route yekuuya vachiita demolitions without any consultations or discussions around the issue. So we don't understand, and yeah, the confusion is not boding well. Thank you. Inini ndiri munhu anogarawo akavakawo ku St Martins. Takatangawo kubhadharawo pay scheme ichinzi Happiness Housing Scheme, tichiibhadharira ku Agricultural Bank of Zimbabwe. Account number yacho inoti 04400166585. Takabhadhara account yoyo muna 2019 tichibhadhara ku City of Harare. Titapiwa notice yekuti within 7 days vanhu munenge mafanirwa kuve mapedza kubhadhara izvozvo, asi zvakutishamisa ndezvekuti City of Harare yakuuya kuzodemolisha mastands edu isina kumbotipa notice. Takatenga material tikaichengetesa ku City of Harare, ikabiwa material iyoyo zvinzanzi vaendesa kunogadzirisa kune imwe pay scheme yaigadzirwa iyoyo, amene kuti isusu vaitishora chii kuti tiregedze kushandisa material yedu. Nditori agreement of sale yandakapiwa kwa DO ku Sunningdale ne City of Harare, amene kuti kana takudemolishirwa mastands ari officially zvinenge zvakureya chii. Kana zviri nyaya dzepolitics tokumbura muverify kuti isusu maresidents eku St Martins takabhadhara zvinhu zvedu zviri proper, mareceipts tinawo, ma-evidence tinawo, ma-agreement of sale tinawo. Alright mama, ndimbobvunza iyo account yamaibhenga mari iri muzita rekuti account iyi inonzi Happiness Housing Scheme, which is directly under the City of directly under the City of Harare. And the chairman wemaPay scheme acho ese ndi director of housing, Mr. Nekairo. Daniel spoke to some of the residents affected by the demolitions. As you have heard, they have expressed concern over the destruction of their homes and the circumstances surrounding the ongoing exercise. The court order also states that the applicants should not undertake further developments on the land without written approval of the City of Harare. The developments at St. Martin's Extension have raised concerns and questions over the enforcement of the High Court order and the legal basis for the demolitions currently taking place. Sly Media TV will continue following the story and seek a response from the City of Harare regarding the ongoing demolitions and its position on the High Court order. Sylvester Tafumane with Daniel Kachere in Harare at St. Martin's Extension.